nekuda kwevabvume kwaedu kutigira Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Amen. Tine nguva tinozivana kwazvo. Tasangana kwakawanda Spice Cape Town tichishumira Mwari, saka ndinotenda Mwari zvikuru. Regai ndiremekedza Apostle Gawaza muzita ramambo Jesu. Amen. Itendo Mwari ndoda kuvafundisa ndauya nawo mufundisi maurukira namufundisi Kahari. Mwari wakuitire nyasha muzita raJesu. Amen. 2 Kings chapter 5, Mambo Echipiri, chapter 5, 2 Kings chapter 5 from verse 1. It's a common scripture, and I'll read. Now Naaman, the captain of the host of the king of Syria, was a great man to his master and honorable. Because of him, the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man of valor, but he was a leper. Baba tinokutenda ine kuda shoko renyu manataura kuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotitsiura rinotidzisana kutigodesa. Zita renyu rikudzwerera matwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Pano ndine nawe murume unonzi Naamani atsanangurwa kugona kwake uye nenyasha dzaMwari dzaiva pamusoro peupenyu hwake. Because the Lord was with him, Mwari vaitova naye, vakamupa kukunda pahondo dzake dzese, asi waiva nemaperembudzi. Ndofunga Mwari vatinoziva unoporesa naye. But pano patsanangurwa munhu una Mwari, but ane chikamu chanziwo but kana kuti asi he was a leper. Ini chandinoziva kana Mwari uinawo une zvese, kana Mwari ainewo une zvese. So Naamani une dambudziko riri pari, but achinzi futi ana Mwari. Saka pane ndive nekwenzeni kuti kana uina Mwari iwo wakwana nezvese, tozozoti but pane chimwe chikamu chisiri kugadzirika. Dambudziko riripo uina Mwari. Ndaitarisira kuti kana Naamani bhabha rakupura kuti Mwari vaiva naye pahondo dzake dzese, ndochirekera kunzwa imwe problem yaainayo nokuti Mwari anawo. Saka zvinoita kuti munhu atonzi anonamata Mwari ana Mwari, but pane nyaya dziripo. Saka kunzwa kuti ndiMwari here ari kutadza kugadzira nhau iyi, kana kuti munhu wacho ane nhau iyi ndiye asingazive kuti yakagadzirwa kana kuti inopera sei. Nokuti Mwari ndovanoporesa vana Naamani, but vari kubvuma kuti patsanangurwa kunzi aitova naMwari. The Lord was with him. Mwari vakamupa kukunda hondo dzese, asi aiva nemaperembudzi. Iye Mwari achigona kumapedza, but wotendera kuti bhuku rinyorwe kuti zvinotoita ende zvinogona kutowanikwa kuti uina Mwari uine zvikamu zvokuti vanhu vanoti asapa ndiMwari vakamukonzera kudai, apa ndiMwari vake vakamugwira vakamugonesa, ane nyasha muarea yakati, asi haanawo kuzorohwa. Ivo Mwari vachitupa wanano, ivo Mwari vachitupa utano, but wonzi vanhu vaitana kuti aivo munhu anoshingaira kunamata zvikuru, mishungu nebasa raMwari, anoita zvinhu zvaMwari, asi haana Mwari. Iro shoko richiti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but munhu wotsanangurwa kunzi but iriye Mwari vakamupa kukunda hondo dzake. Saka muupenyu mune hondo dzakawanda dzinorwiwa nadzo, but panapa murume uyu akunda hondo dzese, ane a personal battle yaari kutadza kuita overcome. Lepros haisi panechijoa, haisi kuIsraeri. Uyu was a Syrian army commander, akunda hondo dzakawanda, but ane a personal challenge, a personal battle. Ende dambudziko raainaro manje maperembudzi aya, nekuda kwokuti chirwere chiri panyama yake, nekuda kwokuti he was a soldier, chichida akapfeka camouflage, dambudziko harioneki. Zvoita kuti ive a hidden challenge yaanoziva iye kuti akanzwa kuswinya mucamouflage ozokuti nhamo dzangu dziye dzatanga. But kunzwawo kunokuti aiva mukuru wehondo, kune vaisaruta dambudziko rake, nokuti dambudziko racho arivhara necamouflage harioneki. Chinhu ichi ndikachidiskavha muupenyu tinenge tinoremekedza vatomenya
mune dzinovanzika nekuvekika munhu dzekuti ukagara naye pasi dzimwe nguva ndopaangakudzika nokuti angatodzivanza. Motikari iripo uchitoibura kuti asindikazoshanda unditenga motikari lao uchitoona mumwe achidarika neubva kuti asidai motikari imomo but ane dzake dzinovigwa nemota yacho dzekuti haungadzizive kuti nhamo idzi dzinobuda mumota. Kune machallenges ari personal and ari hidden ekuti Mwari vakasakubatsira vanhu vanogona kucelebrata but iwe usingacelebrate upenyu hwacho. Vanhu vachitakura nezvavo kuti ndingakoma vazoita zvakati ndingakaita zvakati but wega uchitoziva kuti asi ndine dzimwe nyaya. The Lord was with him but he was a leper. Handitarisire bhati kana Mwari ainewe but ndadiscover kuti kune mabhati arimo muupenyu kwete nokuti Mwari vari kukundikana kuporesa Namani but Namani akatopiwa clue akapiwa kwekuenda kunopera matambudziko ake but aenda achinoita zvisirizvo nokuti musikana webasa wemumba akazomuudza kuti mukaenda kwedu Samaria munopora. Musikana uyu akatorwa ikoko kwaifanirwa kunge kuchipora Namani. Saka Namani paaienda aifambira nyaya dzisinei nekupora kweleprosi asi leprosi ikoko futi ichiita sei ichipora zvayo. Unonamata Mwari wekuti hakuna umwe uchanamata kunze kwamwari wakatenda but ushamisika kuti une nhau dzisiri kugadzirika dzekuti panatouya pama dzikuudza umwe Mwari unyowani iyewo unonamata wacho kana matiro. Murume uyu waienda kuSamaria haisi news dzinoshamisa kuti endai Samaria nokuti musikana wacho ari kumuudza akatonomutora ikoko. Saka akatomutora munhu akadzoka ine dambudziko rake. Pamwe vakaenda vaidzoka vaine goridhe nezvavangapambe kwaIsraeri but aidzoka aine dambudziko rake. Pfuma vaitora, vasikana vebasa vashandi aindotora but anga asina clue yekuti dambudziko rake futi rinopereko kwati kutora zvinhu nokunopera dambudziko. Saka pane nguva yekuti munhu unotoya kuzonamata Mwari but wotora wobatana nedzimwe nyaya wotadza kuziva nyaya ingapedza dambudziko rako but ari mumwe chete Mwari angapedza dambudziko racho. Ini kuchikoro ndakaenda vandakaenda navo vane zvavakandotora ini ndine zvandakatorawo ikoko. Mukurarama unozoona vanhu vanoshamisa kuti ndakaenda kuchikoro ndakaenda but takandotora vakadzi saka takanotidzwa tiriko vamwe tiri zvataka vamwe vachinotora madigiri ndakatora munhu ikoko. Life inoda kuti zvafambirwa nevanhu zvinosiyana but kwavaenda kuri kumwe chete. Dzafambirwa nyaya dzasiyana but kwaendwa kwacho kumwe chete. Kwaendwa kuchechi dzafambirwa kuchechi manje unoona kuti awivhiya uyagarisa ava tinoona vanhu nevanhu upenyu hwevanhu vamwe vachibuda nebreakthrough umwe anobuda nenews dzekunoudza vanhu tanga ariko kuchechi takamuona hapa nezviripo. Kwaendwa ndiko chafambirwa manje. Zvanzi vakaenda kwedu Samaria vakuva kuSamaria kwacho havasati vaimboenda vanoendako but vaitadza kunokurukura nemuprofita ari kwedu Samaria. Kune murume ari kwedu Samaria anotaura naye unopora. Remember kuti kana shoko rati Mwari aitova naNamani zvotoreva kuti healing yake was already a done deal yakaitwa kudhara but yaida protocol nzira dzekuti agone kusvika pairi nokuti already akapiwa nyasha dzekusvika muarea iyo kune healing yake but iye waisvikira muzvinhu zvisizvo. Dambudziko raNamani Mwari kana vachitoziva inewe yese but yaunogona kutsanangurwa but asakazodai asanozi
ndinotaura zvakati Mwari vanenge vakatozvigadzira. But I want to help people manerana. Munoziva here kuti dambudziko rako rese Mwari vakaripedza. But kuti unyatsogutsikana kuti Mwari vakaripedza, une zvaunofanirwa kuziva. Number 1, knowledge. Number 2, action. Chinonzi kunamata, kuita zvinotaura Mwari. Munamato, kutaura naMwari. Jesu mumwe chete akazofira pamuchinjikwa. Haana kubva kudenga nokusvikira pakrosi kwakufa. Akatomboparidza for 3 years. Ndokuenda pakrosi for 1 hour. Paunonzwa vanhu vachiti paridzai muchinjikwa, vanokanganwa futi kuti tidzidzisai zvaakataura asati aendapo. Ndonhamo yatavashumiri nhasi. Kuti variparidza, varingoparidza kuruswa chimwe zvimwe zvinhu. Dai vaparidza muchinjikwa. Muchinjikwa une lesser time than time yaakatora asati aenda ipapo. Jesu panyika akaparidza uye akadzidzisa. Chirungu ndotinogona kunyatsopatsanura. He came preaching and teaching. Kuparidza, kutaura zvinogonekwa naMwari. Kudzidzisa munhu kuti achigonerwa naMwari waaparidzirwa kunzi anogona. Nhamo neye vanhu vakaparidzirwa but vasina kudzidziswa. Teaching and preaching are 2 different things. Preaching, kutaura zvinogonekwa naMwari. Saka ukangoparidzirwa chete zvinhu zvako hazvichinji kusvika wadzidziswa, nokuti kudzidziswa kuudzwa zvinoitwa newe kuti usangane nezvinogonekwa naMwari. So preaching ndikati Mwari unosimudza varume kubva muguruva, ichokwadi. But rume rikasadzidziswa kusimudza guruva, haakuendese kulevel isingadiwe zvauinazvo. Tikati anosimudza marope, zvoreva kuti urombe hwacho hunofanirwa kusara paurusunga. Nokuti puwa character waraizwa kuenda pamusoro, character ndoino kudzikisa kwete Mwari. So kune zvinodzidziswa munhu, that's teaching. Nezvinoparidzirwa munhu, that's preaching. So we preach Jesus, we teach people. So tinoparidza kuti Mwari unopa mabasa, unobvisa muurombe, upenyu hunodai. Ndozvinoita kuti vanhu vauye kuchechi. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Ndovhesi yakaita kuti chechi kuzara. But kwazara vanhu havafi kuzorora varimo. Ko vanotadza sei kuzorora? Iye akati uyai. Ukazoverenga vhesi 29 ndoine problem. 28, Matthew 11:28 inoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, hakuna saka nekuzorora. But sei vasiri kuzorora, havana kuverengerwa vhesi 29 inoti kudii? Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Saka kana watouya unotura mutoro, but kuti uzorore unotakura zviriko. Secret rest muna Mwari is when you do, and when you carry his Lord. Kutura mutoro wako akukupe zororo. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Takurai joki rangu. Saka kapeni takura apa diwe. Vanhuda kukutura. So 28 in preaching, 29 in teaching. Wakudzwa zvokuita kuti iwe machitakura zvangu nokuti zvakareruka. So zvaanonzi chitakura zvangu ndozvinoitwa newe. Ndichakupai zororo ndozvaanokuitira. Saka kuzorora kwako kune chekuita, nekuti kana wauya kwaari uchiita zvaanotaura. Namani chinoita kuramba uri maperembudzi, iwe kuSamaria uchienda chekufambira nezvaunofambireko. Aingofambira zvehondo chete.
ende Mwari vakamupa kukunda pahondo dzake dzese. But haana kuzoenda kunozvininipisa kune muprofita waJehovha ariko anomuudza zvekuita. Remember, kana ainzi army commander, mukuru wehondo, nature yakomanda ndeyekupa vanhu makommands kuvaudza zvekuita. Saka healing yake yanga yakavigwa mukuudzwawo zvekuita. Iye tsika yake semukuru kuudza mufamba imakadairwa. Saka Mwari vakamupa kukunda ari kusaidi rakomanda, but aifanirwa kupora ari kusaidi rekukomando. Type yakatumwa naMwari kuti imuudze manje musikana webasa. Nokuti dzimwe nguva vanhu vane type yevanhu yavanoda kunzwa ichitaura. Zvokuti kazhinji kacho vanopotsa Mwari achitaura nekuda kwokuti vane type yevanhu vavanofunga kuti ndo vachataura. KuSamaria kwaiva nemuprofita asi akataura. Mwari vakati profeti garai pasi, sange zvikuru ndiroere vhangeri kuna komanda. Namani akamuudza haasi profeti. Akatodhairitwa kune muprofita kuSamaria nemunhu asina title. Kuda kuti healing yake Mwari vanga vakamupa, but yaida process yekuti iye afambe number 1 muhumility, mukuzvideredza kuti adzwe musikana webasa. Number 2 muaction, kunoita zvataurwa nemuprofita waJehovha zvikapora. So panonzi bhati was a leper, bhati yake iri mune zvekuita naiye kwete naMwari. Saka pane pamwe kuti Mwari vakatokupa zvaunoshumira nekuchemera, but hausati waanazvo nokuti hauzive kuti unozvigamuchira sei, zvinoshanda sei, unofanirwa kuita sei. Tine vanhu vakachema financial breakthrough, Mwari vakakupa mari asi havana kukupa iri mari. Vakakupa vanhu vane maconnections nemari yacho. Iwo vanhu vacho roho wakaita rafu. Waitofunga kuti uri kuita vanhu rafu uchitoita mari yako rafu. Wotodzoka kuzonamata kuti Mwari ndikangarei, mari yandiri kutsvaga Ishe. Denga rinonetseka kutaiwa kana takakupa house girl wakatopora kudhara. Problem ndeyekuti uchamuteererawo rini. House girl auya kumba maNamani ndiMwari vaunza healing yake. So kune chinowanikwa nekuzvideredza. I know we believe that when I pray, when you pray, Mwari vane zvimwe zvinhu zvavasingakupe in prayer, zvavanokupa in character. Saka Namani gorera kuchatirira musikana webasa wakaenda kuSamaria unondopora. Kuti dhera kwaya musikana webasa ndo dhera healing yako, but kuti uchakuteerera rini ndo dhera uchaporawo. Hauna kundinzwa. Dhera akatora musikana webasa akauya mumba. Mwari vanoti muchinda weyapora. But dheti rekupora manje harisisiri kudenga. Musowo uchazvideredza kuti wautaro kuti kudini. Tine zvinhu zvatakamirira kuti ndakamirira Mwari, gamba takatomisa Mwari wacho. Zvawakamirira kuti Mwari achakuitira vakatoita kare. But une zvausingazivi zvaunofanira kunge uchiita. Nokuti kana musikana webasa akauya vakamutenderawo kumba platform yekutaura first week, aipora first week. But musikana webasa akauya zvikakura gore kuti muzonzwawo kuti munhu anototaurawo zvinoitika futa Mwari vanoti kuna Noa vakaareka. Kana wapedza kuvakaareka mvura ichanaya. So anga ane timetable yekunaya kwemvura asi Mwari ndinowa kuti anopedza rini. Ukapedza ati yako ne 1 week after 1 week mvura inouya. Ukapedza negore, gore richipera mvura inouya. Ukati ndakumbomira aichauya. So zvizhinji zvatinoti Mwari vachaita hazvisi mugrupu rezvinhu zvavachaita, zviri mugrupu rezvinhu zvavakamuitira. Namani anga akatopora, but uya haashande danga nerevelation inobvisa bhati. Revelation inobvisira kuti bhati was a leper in a minute. Bhati iri mulife mako
yakakubatwa nokuti haunzwawo zvinotaura vamwe vanhu. Unoziva uri komanda, but kune zvinhu mulife zvinoda kuti uteerere makommands evamwe. Rega ndikudze key yeupenyu kuva neteachable spirit, mweya wokudzidza, wokuremekedza nekuappreciate vamwe vanhu muupenyu. Mukugona kwese neunyanzvi hwako hwese kune zvakavigwa gorera uchateerera vamwe vanhu despite kuti unoremekedzwa, kuti umunhu anozikanwa kana kuti anoziva chaizvo. But ari mulife haabviswe naMwari, nokuti Mwari kana vainewe ndo vanotoporesa. But vane zvinhu zvavanokuunzira indirect way, a way yekuti zvinotoda iwewe kuva munhu anozvideredza. So Naaman unoreceive healing through humility, not through prayer. Nokuti dhei rakauya musikana webasa mumba, Mwari vakaudza healing. Panzi the Lord was with him, Mwari vaitova newe. Saka bhati wako welepros ane chekuita newe. Pandinoparidza kudai handingofa ndakataura kuti Mwari ari wrong, nokuti Mwari vakanaka nguva dzese. Ari wrong ndisu. Wega mukusaziva kana kuti kuziva, but haugone kuita zvaunoziva. Tine vanhu vanoziva kuti zvakati zvakanaka kuita, but haazviiti. Kune mweya unorwisa. John chapter 5, murume aiva paBethsaida aiziva kuti atanga kuwira mumvura anopora. Kurati knowledge yanga yapo, changa chisipo kugona kukasika. Ndiri kutangirwa bhora yavada mudziko rake, kwete kuti handizive. Ndoziva but pace yangu am slow. Saka murume uyu anga akatopora kugara paBethsaida. Chakamupinza mu-38 years ipace kwete knowledge. Aingova panzvimbo chaiyo inopfuura vamwe, but speed ndiyo yakamuuraya. Haana kuti Ishe pandiri panapa hatipori, aiwa panapa Ishe ikabvongodzwa atanga kupinda anopora. Saka sei usiri kupora? Kutangirwa. Kutangirwa kune chekuita nekirosi kana nedegere, aiwa. That's why Jesu paakauya akamubvunza kuti unoda here kupora. Munobvunzirei munhu ari pachipatara kuti unoda here kupora? Kune zvakaonekwa zvinoratidza kuti anga asikane nyange anga auya. Yakazvidiscover kuti kune vanhu vatinofunza kuti vakaenda kuchikoro uye vakaendeswa. Unotozoona nemunhu wake kuti haana kuenda kuchikoro but akaunzwa. Vabereki vakati haungasweri uri pano uenda kuchikoro, chakune time yakaendeswa. Haana kuuya nokuti aida, akauya nokuti vaigara navo vaida kuti auye kuchikoro. Effort yake nekutsungirira kwake zvinotokuudza. Saka Jesu akati unoda here kupora? Ishe mabvunzirei zvanzi anga akarara paMax panhoo. Iye achiti nzvimbo ino inoda munhu ari active, nokuti mvura ikabvongodzwa atanga kupinda anopora. Saka unotanga sei makarara? Hakuna ari kumurarisa, ndiye ari kurara ega zvake. Ende Bhaibheri rinoti akatouya nepekurarira pasi. Nzvimbo yaanoziva kuti haidi kurara, nokuti unotangirwa, iye airara ipapo. Being in the right place but not doing the right thing. Inoona kuva challenge yako yakakupa but in life. You are in the right church, worshiping the right God, but you are not doing the right thing. So kuti vakaparidzirwa uparidzirwa kuti hayo kune teaching isiraiti kuzodiyayo, iwo watochiva right, chiita zvofanirwa kuitwa. Umwe but ari mulife memunhu, unhu hwemunhu, kwete kuti Mwari havakudi kana kuti Mwari vanonoka. Naaman dhei rakauya musikana webasa mumba, denga rakarototi watopora. But chadileya kuzopora chii? Musi unozofungawo kuti musikana hako webasa but anenge anotaura zvine musoro, ngaanudze kuti toita sei. Kuti kune vanhu vausingatende kuti vakataura chinhu muupenyu hwako, vakataura zvine musoro. Ko Mwari akashanda nawo unopora rini? Naaman but wauyi naye mulife hausi muyewe china wakupa but nokuti Mwari wacho hanzi anewe. The Lord was with him. Pane kuindustry panaishanda so. I love examples kutaura kuti munhu ayansoti.
So ndaishanda nemwe mudhara waaiti senior. Kune munhu aiuya achikorekesa vanhu hembe every Friday. Torai masiketi madzimai mazambia, torai ukati handina mari kuti chero paunozondipa. Saka handina kuti zvinhu zvake zvaidhura because wainongotora deposit. But senior vaira paoma musoro vairamba. Takasvika pakugara pasi vakomana tikagara vanotatirana madzimai edu madi kutorawo gogo kana Zambia zvaro. Senior ndopa vakati aiwa gogo venyu manje. Haisi problem yekuti Zambia radhura pamuromo. Saka bwekapo ndishauda asina Zambia zvike right, pane ndotopfekedza chinoshauda chacho. So chashaisa gogo senior Zambia haisi mari yeZambia. Vari kufanira kushauda vasati vachena. Saka senior vari kukalkuleta kuti shauda vari munhu achichenei beta kumbomira. Ngaandishauda ari masiketi ake wa. Ndo pandakaandastenda kuti chiri kudhileya kuti gogo senior vachene pamuromo. Asi kudhura maZambia tatonzitorai munodipa pamuchaiwana. But senior akakalkuleta so kuti ofa yandapiwa yakanakisa. But arida kuitirwa wacho manje. Ngaagara aine bhati yake iyo. Ndimai senior but havana Zambia. Bhati yavo hashari. Ndakadiscover kuti pese pana bhati pamozi the Lord was with him. Haisi problem yemwana. Pane zvinoitika muupenyu hwako. Bhati wako unotomuziva. Ende unotoona Mwari wokuti vanhu pavanomira vachikupura zvavakaitirwa naMwari. Chatokupurwa ichi ndochaunotochemera dai andiitirawo. Saka isina kutochinje chechi kuti Mwari wacho isaine kuti pana kutoita zvinhu ngatiita vanhu zvaunototsvagawo futi. Saka sei pako pana bhati ndowatomuprofita welife yako. Unotarisa kuti bhati uyu hausi munhu wangu here, bhati uyu hausi vaprayerful here, bhati uyu haisi giving here, nokuti bhati haumushari. Kwete kuti akonzerwa nedenga. Munhu ane zvaasiri kuita zvaanofanirwa kunge achiita. Nokuti kana rati the Lord was with him, pakandatopedza ana Mwari munhu. Ende Mwari wacho anotoporesa. Ende Mwari wacho anosimudza marombe. Saka kana munhu achinzi anotunamata Mwari mupenyu, Mwari waIsraeri, bhati wacho uyada kugadziriswa naiye kwete naMwari. Zvaitirwa vamwe vachikupura kuti Mwari andiitira, handina zvaunotsvaga. Saka sei Mwari wacho anenge anosarudza kuti anoitirawo majamba iwewe. Sandakadiscover Mwari anotida zvakafanana. Saka Mwari ndobva andibvunza kuti sei upenyu hwedu hwakasiyana. Ndikati nekuti hatimude zvakafanana. Iye anotida nerudo rwake rwakafanana. But zvinoita kuti upenyu hwedu husiyane, hatimudewo zvakafanana. Mumwe yekuchechi ndeyekungoti ungowanawo kugamuchirika musociety so. Ndokandopindawo. Ndoyedu. Pane pakuti kuti mwoyo wako pakunamata Mwari haupo, asi une zvinhu zvawakungoona kuti hazvizomboitawo kushaya, unonzi unopindawo. Unhu hwako nemaitiro ako zvinotooneka kuti you are just a church member but you are not yet a believer. Because membership haisechwe level yekuva dedicated kubasa raMwari. Membership ndeyekuti kana uchitopinda pano tikatonyora zita rako watowe pano zvekuti razonyorwa mudenga yaiwe face. Ndakati dai vanhu vakura pakuziva kuti Mwari haite zvechechi, machechi vanoita zvaMwari. Mwari anoita zvoukama nemunhu setunga munhu. Saka shoko rake richiti kuti miviri yedu itemberi yaJehovha. Iye anopinda isusu. Isu tine dzatopinda but iye anopinda inomo. Saka pavana kuti yekupinda wakaiwana but iye hasati apinda mauri. But ari mulife yemunhu ane chekuita nemunhu kwete naMwari. Nokuti kana wakatenda maari ndiye wamasimba ose. Kana wakatenda maari azere nenyasha neupenyu hwako. Saka but ari kutsvagei mulife yaamikomanda. Nekuti kuSamaria kwavaienda
vaifambira dzimwe nyaya dzisinei nehealing yavo. Saka paakabva nemusana mukaenda kuSamaria, haana kuti ndekupikako, anotokuziva, anotoswirako, but aiswira muarea inopedza leprosi, iye achiramba ainayo. Saka akasvika paakazvideredza, kubva pana komanda akava commanded. Ndokurongedza kwakunanga Samaria. This time haasi kuenda kuhondo, ari kuenda kunozvideredza, ari kunotsvaga peace nechairwa nacho. Ndakadiscover kuti kazhinji kacho tinorohwa nezvinochinja upenyu hwedu. Kuti nemindset yehondo, Naamani mukuru wehondo pavaenda kuSamaria vachinotora kuti vasikana twebasa yanga iri hondo. Dheira akapora haana kuenda kuhondo. Ndadiscover kuti zvinotichinja upenyu zvakawanda zvatinoorwa nazvo. Jacob anoti mutumwa ndikusiyei kusvika mandiropafadza. Uri kuda kuropafadzwa, iro Bhaibheri rinoti kudii? Zvanzi usiku hwese akarwa nemutumwa. Kuna kuti unogona kuti urongana nezvinokomborera kusvika dzazovhurika musho. Panapa ndiri kurova blesa panapa. Isha ndikusiyei kusvika mandiropafadza. Saka fight yanga iriyo. Saka Bhaibheri rinoti kuti waiva usiku unongorepresenta ignorance. Kana usina knowledge, uri ignorant, usina ruzivo, unorwa nezvinochinja upenyu hwako. Amen. Amen. Naamani aenda kuhondo kuSamaria. Dheira akapora haana kuenda kuhondo kuSamaria, akaenda kunotsvaga peace. Kuti most of us Mwari vakatipa blessing already, but we fight the system yaMwari instead yekuenda kuita bow to the system that can change your life. Uchaona kuti bhati wako dzimwe nguva akabatwa nearea yekuti kana yakunzi ngatiitei unozokuti vatanga. Muchechi murimo munotonamata Mwari mupenyu, but kune area dzakwaMwari dzacho dzauchine hondo nadzo. Kuremekedza chavanhu vaMwari itori hondo pauri, unoti tese tiri vanhu vaMwari. Pane nguva yekuti Moses arora mukadzi wokuEthiopia, Cushite woman, sisi vake Miriam naabhudhi vake Aaron havana kuitirwa zvakanaka. Ndobva vataura vakati aiwa abhudhi ako makawanisa kudii. Bhaibheri rinoti Mwari vakadzika vari mushongo yegore, vakamira vakati muyai mumire pasuo retende, vakati kuna Miriam, ini ndinotaura nevamwe vese kuburikidza nehope, asi kumuranda wangu Moses hazvina kudaro. I speak to him face to face. Sei mwoyo yenyu isina kurova pamotaura nemuzodziwa wangu. Miriam naAroni vakaita maperembudzi. Bhaibheri rinoti for 7 days Israel haina kufamba vachimirira kuti Miriam maperembudzi apore. Ndoda chinhu chakavadhileya kupinda Canaan ilack of respect pakuzodziwa. 7 days the whole Israel haina kufamba vakandimira kusvika Miriam apora. Saka unonzwa kuti vanhu vakanonoka kupinda Canaan, chimwe chakatovanonotsa ikarekta yeuno munhu akataura zvisizvo against the servant of God, achitora advantage yekuti ndibhudhi. Zvimwe zvaunorwa nazvo zvinongodaro zviri izvo zvine nyaya dzekupora kwako, nokuti paaenda kuSamaria pese aenda kuhondo. Kamusikana kakatorwa mahara kakapambwa ndezvehondo. Pavairwa Samaria neSiria ihondo chete, but pamwe pacho unoronga hondo nepane blessing yako. Zvimwe wazoziva kuti zvazviriswa izvi panoda kuti munhu adzikane. Saka mudzodzo wokuti seta life yako kune nyaya dzaunorwa nadzo dzisingakuitire zvakanaka, dzaunoshedzera kuti chichitopinda hangu but apa kana hatijairi kusvika. Ndonamata hangu but apa vazonyanya hazvisiri zveiraparidzwa hayo but nyaya iyi haiite. Chese chausingafariri chausingadwa kuti nechiri chaMwari chingadaro chiricho chakareka kupera kumaperembudzi emunhu. Fasting hauidei hondo. Prayer chaiyo prayer kwauri ndo ungatoda kuparidzirwa kuimba kutamba maprayer pese paunonzwa kuti akabva hondo dzangu ichi handidi ndiri kutoprofita malife mangu imbochifarira.
imbochifarira one zvokutaura kuti maperembudzi haaperi. Chausingafariri chisiri kunamata, chaunika hondo nacho, wakaipa akakupa pfungwa dzekurwa nechinhu chinochidya upenyu. Jacob mangwanani ndopaakati andikusiye chikabatiro pafadzi. Saka warwire zvinokuomborera, usaziva kunoita kuti uve neencounter nedenga ende wofaita denga racho raunoda kuti rikurwire. Dai maenda kwedu Samaria munopora ndokwanoswera. Uzati nevanhu vokuti hauna muadvaisa uchavanza wai because anouya kuchecha achinomata mwari wacho anokuparidza. Saka unomuudza kuti kudii manje? Chakatisika ndechekuti mwari waunonamata ndiye but munhu wako hausi. Mwari waunonamata waunochema kwaari ndiye unoropafadza, ndiye unosumudza varume kubva muguruva. Kosei usiri kusimuka? Bati wako ane chekuita newe, bati wangu ane chekuita newe. Kwete na mwari. Paunotoya kuchechi ukagamuchira Jesu kwataka mwari vanoti nyaya yake yapera. Vakatoshandisa kuti haisi kupera sei uchinamata Mwari. The Lord was with him, but he had leprosy. Saka anopona sei murume? Ngaaendere kupeace, ngaachidye strategy. Aimboenda kuhondo. This time ngaaende kunozvideredza anzi kuti muprofita Elisha achati kudini. Baba Loti vakasunga ngoro dzake ndokubva aenda kuSamaria. Elisha ndokubva atumira shoko iye akamira panze kuti ngaaende anozvika kurwizi Jorodhani 7 times. Unoziva kana uchida kupora chakandida kuisa kuzvideredza woteerera chiremba kuti ari kudini. Ndikuda kupa chiremba futi advice. Paakanzi enda unogeza kuJorodhani unozvika 7 times. Akati kwedu kwandinobva Damasika kune nzizi dzakanaka. Nekunaka kwenzizi dzese makadii kufanira kupora zvee. Kana dzenyu nzizi dzekuDhamascus dzakanaka, kokupora kurambire chinhu zvakanaka. Ose kune zvimwe zvinhu zvakakunakira zvisingashandi. Ndozvaunofanira kuva zvakakunakira. Tibatsirei Jesu. Zvimwe zvinhu zvinokunakidza zvaunoyemura zvaunogamuchira ndozvine problem yako. Ndiri kuchikoro naye ungaticha airowa. Bozi kurowa hakunakidzi. But achiti aikuroverei kuti ramangwana rako rive rakanaka uye serious. Saka shamu ikava shamwari yako ukaigamuchira inobvisa matambudziko ari kumberi. But sinotaimiridza mashortage iri mukati metauza zvitoro. Pane kuti ndiverenge ndaidifenda shamu. Yeti mufuture unokana kumiridza mashoti akawanda sei nhamo inokuwadza. Chandaiona seenemy ndochaida kundibvisa paenemy inonzi poverty. But ndakaprotected ndikati aiwa handidi kurohwa. Zvandakaramba kugamuchira ndozvavadambudziko muupenyu hwangu basi. Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Inaitika tukura kutodhasa kutojabula. Gamba fevha yacho tiri kuita zvaanenge ataura kutakura zvanoda kuti utakure. Hakuna munhu asina bhati mulife. But kana uchinamata Mwari, bhati wako kwete waMwari. Ndozvakadiscover. Nokuti Mwari vakatendeka, Mwari vakarurama, Mwari vane rudo, vane hanya neupenyu hwako. Havangokurega uve leprosi wachiporesa leprosi. Ukaona uinayo iwe waineyo ari nyaya ndiye. Mwari havana rekodhi yekukundikana. Haisi nyaya yenzvimbo. Mwari wekuAmerika ndiye Mwari wekushamba. Hambo takadaiwa bva muno ndanyatsokukomborera manje. Nyasha dzacho anadzo. Munhu unobudirira ukaita zvinhu. Haasi munhu ari kudetsera kuti manje ikonomi mamira yakaita mira kuti mamira kuchinja ndangoita yusa kwezo. Usimudza. It is not moved in the currency yacho. Grace is more than any currency. Nyasha dzinodarika zvaunofundzwa nezvaita panzvimbo. Zvisiri panzvimbo nyasha dzakawani dzikamubata
vanhu vanokupura kana iwe unotaura kuti Mwari haisi ikonomi yakanaka, ndimo rakanaka. Naamani waiva mukuru wehondo, Mwari vakamupa kukunda hondo dzese. Asi aiva neimwe hwandenge yamuchalenja yaidhimanda kuti ave humble, azvideredze, azviripise. Hii ndenge yakaveikwa kuti aignore kuti ndiri komanda kuarmy, azviti neni munhu arikugona kuteerera zvinotaura vanhu. Bhati wako uchaitei naye, because anofanira kuti bhati iwe yapere ndiwe. Bhati kunopera bhati waNaamani inzvimbo yaenda only for war. Saka paachada kuita hondo nezvinochinja life. Tine vanhu vakatadza kugamuchira zvinochinja upenyu hwavo. Nokuti already today is more like iproblem kana kuti ihondo. Chinhu chinenge chikutovabvisa. Imagine kuti wauya kuchechi unzi Mwari unokufumisa, unopidza nhamo yako yese. Papedza kutaurwa izvozvo wafara kuti nhamo yangu yapera. Wonziuya uise mari yako nayo kuno. Unozova kuti kupedziswa. Tosumuka sei mama titorere shoma yasara. Unoinzwa hondo yakusumuka sokuchechi nandichida bhati yakatanga imanje. Wasora muzomuna kuti mamatandoda bhati zvokuenda kuchechi unopfumisa pastor. Ndakati dai chiri chokwadi chekuti unopfumisa pastor. Koyo unozvimangire imbozvipfumisa wega. Imbozvipfumisa unozvimangire. Ngozvizwa kana uchiti una ability yekupfumisa munhu iwewe. Koyo unozvimangire. Imbozvitanga iwe, imbozvisimudza. Waenda kuchechi so vanokuita murongo because vakutorera mari. Ora usati watorerwa kutorerwa kwacho kutaura nekuitwa murongo uri mene. Ili secha ndio kuita. Kana kuchechi vachiita murongo kutorera mari yako usati watombotorerwa kwacho ndio nzimari iriyo. Kowega unyumwe ile kuzenge tubate shoma ndio zvinyanyo kutorereko. Boya wina yasuya unodaka nezvivyo. Maria wina izvo yasuya unokuti moyo wangu wakasununguka ndine mari. Ukati kuzviise zvinhu zvakaoma. Kurati wakatomerwa usati watombounza. Saka chikufanira kuomesera ikoko seusika chimari. Usati waunza tinoita kugara uine shoma kubva kwako chii. Mweya. Itora ataki kwalefa. So ataki yoya uione, zvikaona mufundisi yanonyatsokwata. Yeti yawina izvezvi autombofari. Yawina umwe zvausitomufara zvatosikana, life yako inotorwadza. Vanhu vachichiudza kwaufari kuti wada kutitorera, ko sofa ndiwo wakatorerwa. Wakaipa akazvigadzira kuti ugare uchikuita hondo nepanopera reprosi yako. Naamani ndewehondo. Pese pavaenda kuSamaria vaenda kuhondo. Saka pfungwa imari ndeyehondo akabva kuti Samaria. Kusvika Mwari vamuudza kuti pamwe pacho havasi pekurwadzana nekutoteerera nokuzwisisa. Nokuti magara muri kuorwa nezvinochinja upenyu. The Lord was with him. But leprosy. Maona matakuna umedieni. Apa ufana kupali kwa uzitiri ya ufana mungu mzwisisa. Aisha. Hora utende uoshenda kupu wakati utende uka hiyo. Chaneza isiye muda wana utende uka. Awazi mzwisisa jilodiwa kwa wakati utende uka. Murume nekukadzi vakanetsana marriage, murume hafume futi adzimai. Kunetsana kusikira mbara munosera. Paungatomanetsana ukati Yesu unonzana ndiye. Mune platform yekutangira bhozi manetsana mukaba. Anati mwoyo kuti utendeuke, nawe kuti ungoimprove mishana wako tendeukira kwacho. Kune zvinoda kuitwa, kune zvinoda kuzikanwa. Mwari ndi Mwari, matestimony saudzwa ndi Mwari. Enda achitira vanhu vanoona kuziva mari mbiri.
ende achipa breakthrough ile yaunochema uchida. Sei pangu zvisiri kuita, sei pangu para paina basi. Saya mwenye ndekoti your prayer life need improvement. You only want prayer. 1 minute or so to tell us what the battle shall 2 minutes. When the Bible just said minute to fire, speed of 2 minutes. And this is the only one not to improve, but I'm over. Namani nyasha ta wakaikiri wanamani. Bible inasema kuti the Lord was with him. Mwari alipa society wani kudikana. But akavaka kuvumo utinyura iba nunaziva utumono ngewine nipataiti. Mwari namwe une kutanga munanga nilonde Adamu asika kuganje naleka. Anakupa mwari chishe mwari wano zaudi munane dambuzi. Nomwata ashina kunaka kuti munaleka. Ndimwari warudaro kunaka mwawai nae. Wavari kudzigira tsitsi vainaye kuti uyari pataitu hazvina kunaka zviri muupenyu hwake nokuti ari ega ivo vari tu. Kurati Mwari vanoti pamwe pacho unenge uneni but unenge utori pataitu kubvisa tsitsi kusvika ndaudza chakafanira Adamu kuti uve nemhuri nevana hapadi Mwari panoda ivi. Saka unenge adzisingaitike wini naMwari sokuti Mwari vanotokunzwirawo tsitsi kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari vese naye. Munhu akatanga kupisa tsitsi kuBhaibheri munhu aiva naMwari akatoti naMwari hazvina kunaka, hazvina kumunakira munhu anga naMwari. Pari pane chachakashota mulife make chakabva kupi, chakagadzirwa sei, chakatorwa futi mari. Kurati mauri une nyaya dzinopedza dambudziko rako. Mwari havana kuzvitsvaga paumwari hwavo kuti vape Adamu mukadzi, vakatsvaga munhu ane dambudziko kuti vapedze dambudziko remunhu. But iriko problem yaAdamu yaitova muna Adamu. Iye anatombozva kuti mbambo dzakawandisa ikwa dziri nomo. Mwari havana kushotesa pavakatora mari. Vakamupa dzakatowanda. Vaizva kuti dambudziko rake rinopedzwa nezvaainazvo. But haisi next door. Iri mauri. Dzimwe nguva vanhu vakajera kushandirwa havadi kudzwa zvinoshanda. But tayazondishandira mari. Kutogara zvinoshanda. Dambudziko rikanamai. Mwari vakaripedza kuda. Pakuti the Lord was with him. Handaidanisira bhati futi. But Mwari vatendera kuti vhesi iyo kuti mufunge unenge uinei. Zvimwe zvese zvichitofamba. Padzimwe nyaya hadziti uinei. Dzinogadzirika sei? Your humility will attract another answer in your life. Kingdom yanga haina key, ine keys. Peter is not just, I give you the keys of the kingdom. Unati madhoo acho haapitirana, makey acho haana kufanana. Pane panoda prayer, pane panoda fasting, pane panoda giving, pane panoda worship. Those are keys muzvinhu zvaMwari. Pane panoda humility kuti zvinipisa. Pane panoda kuti uve munhu ane confidence. Bible not shall decree a thing and it shall be established. But don't make a declaration with the baby, but declaring things. Sakandama ni kumba yake ni mtu kama ndio msiri akofano wa ufamu ni wa chase. Shika msikana this time ukaenda msikana kuona. Munono kuona ku same area imalienda but with a different mindset. Amen. Romans 12:2 but your mind must be removed by the way. When they remove the renewed, fungwa zeli ngazi balunguzwe. Not ngua problem yangu fungwa zimu. Fungwa ipita yemsoma na knowledge. Sasa mwalimu akisema mambo papara ni kushauri wazio. But wangu alichopita leo. But wangu alichopita leo. Muprofita mkuu wa life ulijiwayo.
wakamira sei. Chaunogara ndo chaunokuwana nhasi wamboitei. My results are tomorrow, are hidden, but not today. Haugone kutsotsa Mwari manipulate kuti prayer kuchinyengetedza Mwari kuti vakunzwisise vaakatende vakubatsire is the same yesterday, today, forever. Mwari vakanaka nguva dzese. Prayer hasi kuti Mwari vachinje moyo vanake, vakatonaka kubva kudhara, vane hanya nerudo neupenyu hwako. Pane nyaya, you must know what to do. Motera na grow people. Ne manetsana so marriage mune nyaya. Manetsana unzwa mulashi namata chitamatire bayake. Mchina kazo kuzevizira ndikagara naye pasi. Ndarinzwa dia auna kuno wana Mwari wakana ngane. Ewana mtu kuda wisdom. Prayer, marriage leadership too. Prayer and wisdom. Ukawanza prayer uneno unoramba unzini zako. Boza wangu wanaingoza wanaingoza. As long as you live in Safari, when you chill on Mwari wako, unaramba Mwari wako. Unaramba Mwari dinaye bati mbaya. Unaramba pastor mzima piga watu wao ndi matoenda. Ngani pastor ya tiengo, wabona mwani mkoti na Mwari. Ini kana nisi kufara kana Mwari akufanya mpaka tuoma. Mapesa kwa prayer most dikipisa kuna munhu wacho wamuda. Ukarasta kwa munhu wamuda utakuzwisise. Ono na matastere Mwari wacho ana matukade munhu wese. Ende ane hanya netsitsile munhu wese. Zvafana munhu odama kupedza kuchipisa udeclare kuti Mwari ngatembe ngafambe. Mwari anokwenya vanhu vari kusatenga agaye. Muchira Mwari Mwari anokupanisha kuti ufunge. Zvinofamba chete kuti naMwari wangu zvinofamba chete kunopisa. Afambe. We are not heavenly minded to be earthly useless. There is knowledge you need to acquire. So life demand a prayer and wisdom. Especially by the kapano after you pray, apply wisdom. No matter what one of you prayer is in namo. Prayer is in namo yawenam. Chinodzinga namo kushanda. Chinota unadzimira wina zvakangoma chiti. Kana wotona mati waudoni life yako ndo yakadona chete. Sasa zvinotokudetsa kuti manifesta, hapana chimanifesta. Prayer aidzinge nhamo, inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Mwari vachisada mugarden vakatomudza vhangeri kuti ushandawo. Mwari vakaudza munhu kuti mugarden take charge. Vana kuti be prayerful. Ukasadhila nemiti michero yandaisa muno mikasaita zvakanaka, panofiwa nenzara wakaiswa mugarden yako nomwoyo wako. Zvafana munhu anamatirwa akawana basa. Ungagadzira kubata nguva yebasa nokutowariwana nemunamato. Unosvika kubasa namai unonzi kwaenda wati ndere ndingamapere pamo. Unofaira uri munhu spirit imo. In-principle yelife yaunofanira kudzila nayo. Inzwa kana mali Mwari unaye, but hengi yako yapimira nekuntu zvinhu zvemweya. Do you know kuti kune vanhu vekuti rengi dzavainadzo panyika, status dzavo panyika, dzinogona kuvatadzisa kuva hindrance, blessing ndakunzwa naMwari. Because panoda kuti uimbire Mwari wako, but nokuti uri engineer, uri doctor, uri tumari bichana. Unoba kuti yiti matiregerera imba ino. Uimbira Mwari. Une vanhu vaunokufunza kuti vanofanira kudaro iwewe manje. David wanting still outstanding life market. Akaita mbiri yekujaivha udarika kutunga mbiri yekutonga iye ari mambo. Mambo anoita mbiri yekutonga. David akaita mbiri yejaivha ari mambo. Mwari vakati this man is after my heart. Why? Nokuti abvisa status nerengi yekuti chef. Akati kana ari Mwari anondipa upenyu, I will dance unto the Lord. Ngosudze
unokurudzirwa mushana uchaimberi uchaomberi unotokumbirwa hazvichaita yeti imwe breakthrough yako kana pari pasapa pajeriko hapadi prayer vakatenderera jeriko vachirumbidza kune zvinoda kuti uve nemwoyo wekutorumbidzawo Mwari kuti imwe breakthrough iwe. Worship is also a key in the things of the kingdom. Tine praise and worship, yes. Praise and worship haitiimbire, inotitungamirira kuimba. Unoimbirwa waMwari. Kanzi tiimbirewo iwewe manje. Ushongoyo zvaimbirwa muno iwewe kuimbirwa iwe. Praise and worship haitiimbire, inotitungamirira kuimbira Mwari. Matiregerera imba yuko vachiimbirana. Chinoda kudonha nekurumbidza Mwari mulazi mako achidonhe. Paul naSilas vari mujeri vakarumbidza Mwari vakaimba, cheni dzikadonha, masuo akavhurika. Dzimwe cheni dziri kuda worship yako hadzidonhi. Bozi wakatotsvaga kwaya yako inokuimbira. Yaunonzwa kuti muri kutiregerera. Muno muchechi hakuna munhu anoimbira munhu, usazovharwa zvako. Chimwe chatotadzisa kuti life yako iende kumberi, haungoshipa Mwari, unongopinda chechi chete. Utoni timu yaunozwa kuti ndo vakasarudzwa. Enzwanga timu kana ikatovapo iri kutoimbirawo Mwari wacho iye, iwe uchaimba rini? Mwari ada voice iro. Bozi handisi mukwaya, kwaya yechechi ndikutara vanoimbira Mwari. Oza munhu anodaborumurwa kubva pachurch system apinde mukingdom system. Mukingdom yaMwari munhu wese ane right yekuimbira Mwari. Musystem yechechi kune vanhu vatakasarudza kuti imba ipo roya, havatiimbire, vanotitungamirira kuimbira Mwari wedu. David anoti naMwari is a man after my heart. He danced unto the Lord despite it was a king. Iyo kana pausabuka haupa utambe. David aitumba mambo. Iyo kana pakansera wao havanozokuvhotera bati kutotsika kutoimbira kwazvo. Ndino kuti kazhinji vanhu vanobatwa musoro, havanobatwa mukati memusoro. Iye Mwari achitoti vangu vaparara nekushayiwa zivo, ivo vari kuda pamusoro chete. Information knowledge you have basa nayo. Life upenyu unomuvha maringe knowledge yauinayo. That's why munhu paanoberekwa anotanga kuda musoro, which is an opposite direction. Sei tanga kuda musoro panyika pauya usati wafamba funga panoshanda musoro. Musoro unorepresenta knowledge kana kuti information. Mwari vachitoti vangu vaparara. Iyo statement yekuti wangu rinorwadza mani. Mwari unobvuma kuti timu rangu ribati vakuvara. Ndetisa Mwari kana vari veni kuvabatsirawo mushando. Mwari kusvika pakubvuma kuti ndevangu vabati pakuparara varimo mukuparara. Vanhu vangu vaparara kwete vaSatani. Vangu inini vaparara. Mwari kana vari veni ngoita ikafevha mushando. Kune zvinodhimanda principle zvisiri mugroup refavor. Alright, Bible parinoti gogodza unozarurirwa, tsvaka unowana, kumbira unopiwa. I3 classes yezvinhu zvekutsvagwa mulife. Zvimwe unokumbira unopiwa, zvimwe haupiwa unotsvaga. Pamwe pacho haukusvika uchipinda mumba mevanhu unogogodza wovhurirwa, hapana kuti gogodza wovhure. Istatement redistrict vakuru kana vamwe vari mukati ugone kuremekedza wavarirwa nyasha vakapindamo. Unogogodza wovhurirwa, vanoti gogodza vhura, gogodza unozarurirwa. Kurati time yaachatora kukuzarura ndiyoyo. Hauti ndikumbodonga kamusi kuvhura, hai unozarurirwa. Those keys in life is so important. Kune zvinhu zvokuti kana ukazvikumbira sei haupiwe, because zviri mugroup ezvinhu zvinotsvagwa. Tsvaka unowana, kumbira unopiwa. Saka ukatsvaga chinhu chiri muklasi yekukumbirwa nekukumbira chiri muklasi yekutsvagwa, waita wrong order.
Mwari zvinatidzei munoshamisa. Vanenge vachakuendawo unoshamisa hungu. Mwari weminana vanoita mamiracles. But pamwe pacho vanodhimanda principle kuti zvinhu zviitike. Andinoziva kuti munhu wese ari muno mucheche hakuna vasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo arimo Adamu naEva 2. Vamwe vese we are a result of reproduction, not creation. Iprinciple yekudziberekanai. Kurati Mwari vakataiwa ndichasika vanhu kana makwanisa kuberekana musikirei. So chimwe chaunotsvaga hachisiri kucreation chiri kureproduction. Creation imiracle yekuita kwaMwari. Reproduction is system pachinhu chakaitwa naMwari. Saka zvaunoti Mwari ndo vakati let the bird fly nanhasi ostrich yebhuruu ishiri ende Mwari akaremera. Usangudze pamusoro peweight kuti because yakakwirisa. Ndege haisi bhuruku rezvinhu zvakanzi zibhuruku. But iri kusumuka. Hakuna vhesi yakanzi let the aeroplane fly. Hakuna. Varidzi vakaudzwa neostrich havasi kusumuka. Zvisina kuudzwa zviri kusumuka. Clue iri paostrich ukatarisa zvayakaita yakakura kwese uchidiki paostrich. Vanhu vangu vaparara nemushaiwa. Murume uyu waiva naMwari ndokubva aisirwa bhati munyaya yelife yake. The Lord was with him, but he was a leper. Iwo Mwari vanopurisa maperembudzi. Vototendera kuti munhu wavainaye arware nawo aiva vasino vari kutendera nokuti vakatomupa favor already. Munhu apaya mulife make anoziva kwazvinopera, but kusvika agona kuzozvideredza nokuti zvipere. Mumwe munhu Mwari zvati vanhu tutaishi mvura. Funga kwako vanhu pavaituta mvura vaifungidzwa kuti nyaya waini. Kurati dzimwe nguva Mwari pari kutituta mvura ivo hausi kututa because zvakapera waini. Munenge uchatova kuenya kuti Ishe amunonzwa mushe ndati waini. Ukanodzokera kuno kuti Mwari ndati basa Ishe basa. Basa rako rakatouya but harina kuuya sebasa. Pakauya munhu ada kuendesa kubasa ndokubva waita rafu. Wakapedza kuita rafu basa racho ndokubva unotonamatira futi. Ukaona dhanya waiswa mugomba reshumba Mwari vari kuedza kuprova something kuti mawitness panze apa hauna but shumba dzicharatidza mambo kuti uri right pakakandwa vari wrong chavaratidza. Shumba ndo dzakava mawitness kuna Daniel. Ndaiwa uyo wamakanda haasiriye mukakanda chaiva chakati kutsere. But ari life mako ndiwe ndini. Namatiri zvimwe zvisi zvokuita basa eri aka. Usati wanamatirwa. Nyaya inoda prayer. Ndafika kuti munhu akakucheka unamatira zvinhu zvakutoita zvimwe hazviiti zvinonamatirwa. Because pane zvaunofanirwa kuita. Saka unati tange kunamatira takataura information, knowledge. Ukayapaya zvikaramba ndopanoziva kuti mweya wechina tochinamata. Oza kunonofunza kuti akaroyiwa upenyu hwake. Ukaroyiwa ndarika zvaurikuita. Hauna kana. Usaona uchitengesa. Vanhu vechema kanyazotanga kudhila newe unouya kutaura zvakuti zvawanda zvaurayiwa manje. Stage yauri nenyaya yekuti une nungo chete. Une nungo. Iwe kwazana Bhaibheri rako rinoti simbe ngairegere kudya. Mwari vanonyima muchikafu. Aiwa vanyimi vanonyima type yemufu. Pane nyaya dzinogadziriswa newe kwete nedenga. Nokuti denga kwawakatenda ukagamuchira Jesu zvese zvawaishumira zviri muna Kristu. But handi zvese zvauchawana zviri muna Kristu kusvika wakuziva zvekuita nokuti una Kristu.
nyaya unoda kugadzira neprayer waita research here kuti inoda prayer. Chimwe chinotora nguva wakutindiwa mumwoyo kuti ndakambokuvara muoko ndikauya kuhospital kupindura ndakaiswa plaster zvazi 3 weeks tozobvisa plaster usikushonga indatoda kurapwa wangondipfekedza chichewaiti zikazoenda unozidzoka but after 3 weeks ndadzoka nomuoko zvaita zvakanaka kurati pademwe unomuda condition kwete medication kungogara riri muruoko muchivharimenti chiri kungodziya so wapiwa condition yekuti usatogara wakangodai nokuti kupora unoda unotogara wakadai kwete ndo zvaunodai unoda kupora icondition. So mushoko ramwari mune nyaya dziri dzimwe dzacho haudzine bado dzakatakura zvaunotsvaga zvacho anozati hakuna munhu anoda basa unesanda mari wese kuzati kutsvaka basa kuda basa rida mari kubva rimwe chida basa urati kana uchirida mwedzi ungapera gava kunyime penda andiwa unoita basa ndopaunobata shuwa kuti auna kuita basa uda mari yako ende mari yako sakupa basa racho kutozosiya iwoti uda basa unosiya zvawakuda kuti aiwa taida mari riri basa. So kune zvinhu muupenyu zvokuti hauende kwazviri direct iprinciple yazvo uda kuroora kuti uve nemhuri paunotopfika musikana wangoti akadii sister kuda vana vatatu nenosuvisa unovhurwa dhoketi uri kuti vatatu nena musatomuere unombomira zvevana uti I love you unochita vana zvako in principle yelife. Amen. Namani mwari vaitova naye asi asanoonekwa pakudii kana kuti ana mwari mwari wamasimba ose saka unogona kutovana mwari wamasimba ose vanhu une nyaya dzisiri kuita mushe. Amen. Amen. Nyasha dziripo bali pane nyaya dzisiri kugadzirwa. Vanhu vese vari connected vane mateni pamba vari connected kudhamba but imba nemba ukapinda unotoona kuti vamwe vane 5 liters yemvura vamwe vane mugomo wemvura vamwe vane 2 liters. Nyaya yekuti makukonetwa kudhamu rine mvura yakawanda haisinoziva kuti mvura yaunona mumba kwako unowana mari ngechigubhu chauinacho. So zvinomunhu unotenga una matambo ariko munyumba notisingaziva noitira zvimwe zvinhu so haisi nyaya yemwari wacho inyaya yemunhu ari kuitirwa wacho. Magetsi haapisi kana kutonhora but ukakonekta firiji maaisi ukaisa stove unodikitira but iwe haadaro zvako kwaari kusvikira kudo kune nyaya yacho. Jesu wamasimba ose bhaibheri rinoti muGarirea wakaita minana mishoma iye ari Jesu muzhinji. Chikonzerwa because of their unbelief, not because of him. Kwete nekuti havafarire aiwa kwete nekuti haana tsitsi navo zvanzi kutenda kwavo manje ndokune nyaya pasimba riripo. Sachiti muzomunasa maybe ndokuti church because church yacho haisi powerful. There is power in the name of Jesus, not in the church. And unozona kuti munhu esanochinja church anoenda nebhaibheri raishandisa paakabuda ari kukupuruvhira kuti rinyeme but nenharo anoridyira kuseri. It's the same way. Hakuna kachinja bhaibheri ratinochechi anoziva kuti harinyeme but anaro ndinazo ndinonzwa kuti pamberi vachatsanangura kuti kudii. And as long in church ya Kristu bhaibheri riri one the same story. Vanogona kutsanangura neimwe nzira but wega unozoona kuti nyaya yacho ndiyo iyo. Ndaiudza kuti panyaya yemari pagiving ndoona kuti asati tezvetaiti asi unozokuisawo mupiro ndozva ndiyo haisatite zvese you just partner ndiyo ukana wakangwara unozva kuti ndiyo
mari ine mazita akawanda, inoda munhu anokuziva kuti Ndio. ndiyo. Azvona kuti amusikana achiti can you do me a small favor? Ndiyo. Apana pedyo kudiwa ndiyo. Akunonyera kupuwa mari. Vanhu vakakura vakangwara zvekuti yatanga. Kana ari baba wetu achanda kumateka wewe zvachi. Tipi. Ndiyo. Azvino kuti ndipewo mari katanda shanda kutanga. My tip ndiyo. Panhamo inotichema. Ndiyo. Pakarohwa munhu iroro. Ndiyo. Usokuti munhu anokuziva hakuna mashoko amukatambe nawo. Kana n'anga chaita marudzi aya kuti makwati. Ndiyo. Akazvijarira. So whether waenda kuchechi waenda kupi, the word is the same. Uchida vakataura mamatsana kuri vanonzwa kunge hazvisiri izvo, but kana wati kurei unonzwa kuti ndiyo. Why? Because iprinciple haichinje. Dzingachinje matauriro, but nekuti principle yacho ndiyo, it will never change. Anofanirwa kuimprova nekuchinja. Ndimwe. But wako habviswi ringirozi. Lewe. Ndakavadzadzimai kuda kudana matirera ndakaoneka ndiye pana paudana neni kwete namwari. Yatiwirirana ndokuti pagarike panapa. Wachema kuna mwari akuwanire nyasha, bari pana tsano vari pano vada kuti tiwirirane bichana. Marriage yako dzimwe kuti muri namatai. But uyu asiriwe une nharo. Uyu bata asashe. Kune zvinodhirwa newe sedungamo on the personal level. Zvisinei neprayer kana pastor. Satan ifika kubushi. Bom, atikuirana, yamusikuirana, ndofuna pane mweya chino. Mweya chino inogona kudaro iripo, but pane chikamu chiri human. Vana vanoshandirwa, vanoshandira vakati ngwarei. Even pane mweya wechino unoita kuti usarorwe. But vakazviona futi kuti une huchina vanokupa matombo 3 ekugeza. Azvinoti vakudza kuti hausi kugeza, vanoti aiwa. Unogeza kuseni, masikati, manheru. Vatogeza manheru. Unozoona kwamana kuti bira ipapo wageza ka. Osaka muno dai Satani aimbobvunzwa pamwe pacho anokurambira. Kuti apana mweya akausigeze. But hazviite. One principles in life. Une zvinhu zvaunobvunza kuti mweya chidai kurwisa. Uri unofanira